Hello guys. Pane nyaya iri kutotrenda zvamanje iri kutotrenda ichiri kupisa nyaya iyoyi. Ndarwadziwa ende maZimbabwe mazhinji ari kurwadziwa. Unongoziva kuti maZimbabwe mazhinji hatitani kunzwa tsitsi pazvinhu. Tikaona vanhu vachitambudzika nekudii, hatitani kunzwa tsitsi, tinobetsera very fast. But pane nyaya yakurwadzisa maZimbabwe yaByPit. Nyaya yekuti akamitiswa ari form 2 akamitiswa, then mai vake vakavanza information iyoyo. Atori nemwana mukomana. Guys, zvakaoma zvakaoma. Zvinotorwadza kuti kudai vakangotaurawo chokwadi ivo mai vacho, but vakatovanza kutoti vanhu vasatoziva. Sometimes vanoishoya kuprotecta mwana wavo. Tinoziva kuti vana mai tinoprotecta vana, but this information iri kutondirwadzisawo guys. Neno ndiri kurwadziwa guys, ndiri kurwadziwa. But zvisinei hazvo, zvatoitika. We pray kuti Mwari dai angoita kuda kwake, kuti pangowanikwawo way forward, because pari zvino takutoziva kuti ByPit anga akutotrenda, atosaina macompanies akawanda, so vanhu havachatonyanyi kumutrasta. Kana zvadai vanhu havamutrasti, trust yese hatichina paari, toita kutomuona setsotsi. But zviriko guys, zviriko. Sometimes tinohidha mamwe masecret, but one of the day achangobuda. Zvakaoma guys, zvakaoma. Thank you guys.